Hello viewers, a very good afternoon. Maswera say, Salibona nama Zimbabwe Amashe. Above all the people in the nation of Zimbabwe, the prophets, the Ngangas, whatever, one grouping of the people, the spirit media, have reportedly told the president to pack his bags. So there are reports circulating on social media which are suggesting that there is a young girl who openly told the president to say Baba Rolai Pasi. And this is happening as we speak. This is a Form 5 student. I don't want to waste much time. I have put the details in the comment section, in the description box. I have put the details there. So I'm going to play an audio. After playing an audio, we get to the text which is written, which I have put in the description box as well for you to be able to refer to it. So hear this audio, then tell me what you think. Kilomita ikwano tisvike ipapo kana ndofunga kuma 800 meters kuti tisvike ipapo ichokwadi mwana form 5 yambo ndakatokanganisika sei kusakudzai mwana form 5 anonzi Shailet akatanga vanzi kukarara achichema achitanzi ndini Sekuru Kaguvi ndauya ndayozogadzirisa nyika ndaona ZANU PF marohwa kuseri nekuseri asi ndaona padeuka ropa izvo asi zvekuti kunzwa kama zvekunzi kuudzwa naningi aiwa live ndaona ropa radeuka makuwa haasi kuerengeka after my elections saka inini ndoda kuona Newton Kachepa anova ndiye MP wedu nadambudzo Mnangagwa ndivaudze maererano nenyika ino. Saka mwana wabereka vakati izvi zvakarema izvi regei tiende kupi kwaSabhuku. Pasvika kwaSabhuku kuya achingotaura anzi mwana ainzwisa tsitsi ataura nyaya dzake dzedze Sabhuku akati zvihombe izvi waenda naye kwachief wakati zvandikurira izvi pawadedza maovhesi na MP pawazvinzwira wega kwachief kwekwe saka anzi shaweri iri razoenda kuma 33 mwana anzi anga akangoti rezeno akapera simba asina kana achinzwisa tsitsi mwana akapera simba saka anzi pawazomutipinda mumota tese tichidzokere tiende patanzi andipinde mumota inini nedhizeri atidyidzani saka haana kupinda mumota paanzi vachingofamba vachisvika kumba kubva kwachief mukota uko iye achibva asvika nguva iyoyo wasati watombogarisa pasvikawo saka zvadaro ndobva anzi azobata futi abata kudaro anzi ndopakabvunzwa kuti muri chiko imimi bati zvoni ndiri shumba saka ndoda Newton Kachepa ndoda kumuchenura pamberi paMnangagwa saka ari kudzi ari kupomerwa mhosva dzaari kunzi anadzo but haana mhosva saka ndoda kumuchenura tagaragara futi ndobva azobata futi zvikanzi zvoni ndoda Newton Kachepa ndoda kumuudza kuti ini ndofanira kunge ndichipfeka nhembe dzerudzi rweshumba saka nganditsvagire ganda reshumba kuti ndione kugadzirirwa nhembe dzangu wagomire mukuenda kuwe alright saka ndoda ningirikini dewe reshumba iroro saka tagaragara anzi bazobata futi akati ndine hama dzangu inini dziri kwachikwaka marimwe zuro manje ndine hama dzangu dziri kwachikwaka saka handiendo nokuratidzai pane hama dzangu inini zvikanzi Sekuru sei mabata pamunhukadzi zvikanzi abata pamunhukadzi ndachida musikana ati bvezerei zvishoma asi asati akuziva varume ndosaka ndabata pamunhu iyeyu ndiye vandasanangurawo saka nezuro kansela MP maovhetsi chief nevamwewo vemusangano weZANU PF vari kunzi vaenda kwachikwaka saka sofa handisati ndanzwa kuti wakadzoka here zvakafamba sei ikoko zviri kudi but nyaya iyi achingori mafunga isi tiri kunyatsoiziva because ndoyemuraini medu ichokwadi mama mwana wepakotwa hai ari form 5 saka akatokumbirwa nezuro pachikoro nzi tichambobudawo nemwana saka wakaenda kwachikwaka kwacho ikoko saka asati aziva kuti zviri sei asati ane feedback
zvakaoma kana mama mwana atambudzika yeyende kana kudzikira adzikira hanzi vanobva mubatwa nemudzi mangona ubatwa makuseni kuma6 anosvika kuma3 asina kana chaadya kana kudii achitambudzika chete achingotaura saka zviri kuno mama shuwa zvikukutu zvakaoma. So you have heard for yourself, Team Zimbabwe, kuti the churches have been saying the same. The people who they are lying to are now telling them the same. Kuti varume pakaipa. Opposition has come with the fire, with the thunder, with everything you might think of, and they are panicking. So this is what is really happening in the nation of Zimbabwe. A lot of things are happening behind closed doors. If you go, you can actually see and see for yourself what this government is not that normal government we knew. They know that a lot of things are happening. Why? The reports they are getting are telling it as it is. So, Team Zimbabwe, I don't know your views regarding this matter. I have played the audio and the text. I have put it in the description box. Go into the description box and check for yourself. The text is there for you to refer to. You can read and see. These are the things which are happening. I removed the original numbers. I deleted the numbers because I wanted to protect the privacy of the person. But you have heard for yourself what is really happening, what is really transpiring in the nation of Zimbabwe, this beautiful nation of Zimbabwe. Masvikiro, so they erected Dolly in town, thinking very well that they are going to be protected by Gogo, and the Sekuru is not disappointing. I don't know what this means. So I'm not so sure. I'm not so versed in terms of culture, in terms of how these things work. So if you know, maybe you might need to come here. You might need to request. Then you come here. You explain to us how these traditional things work, so that a lot of people will understand. So thank you very much for coming. Thank you very much for your support. I will be here as long as I am alive, as long as I am well. I will be here talking to you because I love talking, especially if it is about the nation of Zimbabwe, if it is about building the nation of Zimbabwe. I love coming, I love talking about this nation. This is the reason why we changed this platform. We used it to post a lot of things, but we had to change. Why? We wanted to focus specifically on the change agenda. So there are a lot of people who are coming to us, telling us to diversify our programs, to do a lot of things. But I'm sorry to disappoint you. We are not going to join those bands of diversifying things. Why? We are not here to seek money. We are here to change things in the nation of Zimbabwe. So the only revenue we get from these platforms, from the adverts, we are using that revenue to purchase the equipment we need. We have a lot of equipment which we need. We had bought studio equipment, Tavata Tenga studio equipment, yakakwana, everything. I had bought that studio equipment, but my partners, the day I announced that we are now parting ways, they ran away with that equipment. So I don't want to waste time. Ndakasara ndine platform and I diversified the platform. I'm going to buy again. They did that because they were influenced by certain people to say, don't buy into that idea. They ran away with the things, but that is not the problem. I'm going to buy new equipment and I'm buying it slowly. So thank you very much for coming. We are going to improve this platform. I hope and believe that you will continue to support us. We will be able to broadcast on hourly basis. That is our mandate. That is our wish, to broadcast here on hourly basis. Kurola dande kusvika 2023 asvika kusvika ma-elections achinzi aitwa kusvika musi weinauguration tinenge tiripo tina president Chamisa tichingori pano paplatform African Bio Television Network tichidandaura tichikupai nyaya dzizvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe without fear, without favor or any bias. I love you all. Thank you very much for coming. Thank you very much for your support. Please like, comment, share, and don't forget to subscribe and ring the bell. Likes. When you like, you are supporting me. You are making us to be able to support ourselves, because when you like, this video is going to be shown to a lot of people, which makes us have reasonable revenues to buy whatever we need. Thank you very much.